Makadii mhuri yeZimbabwe mufaro wedu kukuchingamidzai pano paChibanda Media apo nhasi tiri munzvimbo yeBreeside muguta reHarare apo tashanyira sekuru Mhofu. Ndokusaka muri kuona takagara mukati medare rana Mhofu. Sekuru Mhofu tinokuchingamidzai pachirongwa. Yebo, kwaziwai, kwaziwai, makadini? Aiwa tinotamba mhino imi makadiiko? Aiwa tonzwa kufara kana muchinge matishanyira. Aiwa tinotenda kana imi muchititendedzawo kuti tinge tichikushanyirai tichipindawo mukati mematare tichinzwawo dzepasi chigare tichizivawo makwara aifambawo nevakuru vedu. Ndizvo chekutanga poshi e, zvinotokumbirirwa e, kuti munge muri pano tichiita hurukuro sezvizvi zvinenge zvakumbirirwa e, zvatenderwa nedare e, sekutanga pamakambokumbira paya mukaridza runhare muchiti munoda kusvika kuno tikazokutenderai kuti aiwa maakutenderwa kuti muuye saka zvakakosha kuti mhuri yeZimbabwe nevazhinji e, vaonekwe nekudzidza zvakasiyana siyana maringe nechivanhu chedu. Aiwa tinotenda sekuru Mhofu. Tisati tapedza nguva tichienda kumberi nechirongwa chedu, ndofunga takatarisa muno munyika yeZimbabwe tine vazhinji avakuiti vagarwi kana kuti vapoterwi vane mudzimu, ndivana manjuzu, ndivanani ndivanani, handiti? Tinokumbirisawo kuziva kuti zviri kunyatsofamba sei. Ndine urombo e, kuti zvimwe zvacho e, zvane kujairira pamwe nekurerutswa e, maringe nechivanhu chedu e, nekuti vamwe vakuritora sebhizimusi e, vamwe vakuritora nenzira isina kutekaira kana kururama mumanake. Chivanhu chedu kune zvirango kubudikidza nemumusha maumwe neumwe ane zvinomutevera zvinomutendera kuti nhasi unove kwake vange vachipembedza, nekuti sandi vose vanorapa, vamwe vakatumwa kuzobatsira mhuri mumusha chaimo kudzinza rekwake, umwe ndewekubatsira kunyange navatorwa, koita vanoita zvekurapa zvakare kuri kutobatsira muchivanhu e, sekutekaidza ndima dzematare vanhu vachibatsirika nenzira dzakasiyana siyana. Ah, sekuru Mhofu, mhuri yeZimbabwe ingada kuzivawo kuti munozviona sei kuti munhu nhasi uno uyu ndinogona kupinda mudare, ndapinda mudare ndobatsirwa, handiti? Ndichibuda imomo kumanheru munozonzwa kuti ah, muchembere vaya kana kuti changamire vaya vandibatsira vazenge vakuita mamwe mabasa avange vakubata vari mukati mawo, kana kuti muchembere vaya vazenge vamira vakuda ku vakutsvaga varume vakamira mumadziro kumabhawa achichi. Ritori dambudziko sekutaura kwandaita e, zvine urombo hazvo kuti semugarwi e, pane zvinotekaira, pane zvinotekaidza mukati mechivanhu. Vamwe vacho vane musikanzwa sekuti unogona kugarwa asi unenge uri munhu wenyama zvakare, saka naizvozvo vamwe ndo vanofumuka. Asi chakakosha kuzvikoshesa iwewe mbune chekutanga, ndo zvinotendedza kuti pasawane chakaipa chinozokutevera, nokuti unenge uchizvivhiringidzira nzendo yako nenzira yako yechivanhu. Saka zvichitenderwa kunzi ava varapi vari kutenderera kana kuti vari kurapa vanoita mabasa echivanhu e, kubudikidza kunyange namaprofita nenzira dzakasiyana, vanotenderwa kunzi vange vaine mapepa e, kubudikidza ndakamirira hangu bandiko rine zita rekudana kuti Zinata. Pane tsamba dzavanofanira kunge vainadzo dzindo dzatinokurudzira kuti murapi wose anofanira kunge aine tsamba iyoyo inovatendera kubata basa iroro. Imhosva kutekedza kuprofita kana kuita basa iroro vachishanda vasina mapepa. Saka vachikurudzirwa kunzi vanofanira kushanyira mahofisi edu, kunyange avo kumahofisi eZinata vanobatsirika kana kuzotibata tichivapa nzira dzekuvasvitsa kuti vange vaine matsamba iwayo anovabatsira kunorapa zvine kuongororwa nekuzivikanwawo nenzira negwara rakanaka. Aiwa tinotenda ruzivo rukuru runokosha mhuri yeZimbabwe kuti kana uchinge wanzi sekuru vari kuti ivo kana uchinge wanzi iwe wamurapi, wamuprofita, waasvikiro, waan'anga, uri kufanika kuti unge uine mapepa eZinata. Sekuru, mungatiudzawo here kuti mapepa eZinata aya anokosherei? Mapepa akakoshera pakuchengetedza iwe zvakare nebasa rako, uye zvakare iwe wachona murapi unoona kuti unenge wakatenderwa, nokuti pane ongororowo dzinenge dzakaitwa. Hongu, kune mamwe mabandiko ariko akasiyana siyana, asi ndiri kunyanya kutaura ndichikurudzira Zinata, nokuti unenge uchipuwa zvakare muZinata imomo neimwe tsamba zvakare ine chekuitawo necouncil inova hurumende, uchibatsirika maringe nebasa rako raunobata iwewe pamitombo yako. Yozikanwa kuti mitombo yako iri kuroteswa here, iri kubva kupo, uri kuiziya kubudikidza nenzira dzipi. Saka zvinokubatsira kunana Zinata. Kune maworkshop anoitwawo zvakare ikoko, unenge waamemba uchibatsirikawo mune zvakawanda wanda zvine chekuita mukati menyika nakunobata basa rako raunenge uchitekaidza. Haiwa, tinotenda sekuru. Zvino ndifunga mazuva atiri kurarama anaya muno munyika yedu yeZimbabwe, tine ayo atiri kuti vari kumati marana. Ukaenda ikoko kana kuti munzvimbo dzatiri kugara, tikuona vari kufamba vachitengesa mishonga, kutengesa weti yegudo, uyu unonzi vimbela, uyu unonzi chii. Munoti chii navo? Vari kufamba here negwara kwaro, kana kuti zviri kufamba sei? Zvinenge zviri zvechokwadi here? Chimwe chacho chachizvino zvino, sezvandambotaura kuti vazhinji vakuzvitora nenzira yebhizimusi, zvinova zvisina chirango. Mukutekerana kunofamba ikoko, unofanira kuva nemapepa ako, uye wova nenzvimbo yaunozivikanwa kunzi ava sekuru ava kana kuti mbuya ava vanowanika pakati, kuitira mangwana ukaita dambudziko, ukabatsira munhu wako, ari kuziva kuti sekuru ndakavawana pakadini, pakati. Nokuti dambudziko rakuitika, vamwe vakunotora ingava midzi kana kuti mikoko yakasiyana siyana ine chekuita imwe miti isingatorapi, yongonzi miti inorapa. Saka tichikurudzira kuti ukange uine dzidziso kubudikidzawo nebandiko reZinata, zvinokubatsira kuti nhasi uno vanokudzidzisa kurapa zvakanaka uye nekugarisana zvakanaka nevanhu vaunenge uchibatsira mumatambudziko akasiyana siyana. Haiwa, tinotenda. Ndifunga vari kudzidza, vari kudzidza, vari kutengawo zvinhu mumugwagwa, vari kudzidza kuti aiwa, hazvifanike kufamba zvichifamba nenzira iyoyo. Sekuru, ndifunga panguva yatasvika panapa, mambenge mataura nyaya yekuti muda kuti mubude izwi chete, hamusi kuda kuti chiso chibude. Mungatizivisawo here kuti chingava chei chikonzero chamanga muchida kuti zviitike sekudaro? Ndovimba chekutanga, kuti musvike pano, makaridza runhare, kubudikidza manzwawo mamwe mabasa atinenge tabata taita, tikataiwa tinototanga takumbirira dare kuti rotitendera here kuti tinge tichibuda pazvivhitivhiti nemangamera enyu achipinda mukati medare, nokuti zvinenge zvisingatenderwe kuti zvinhu izvozvi zvinge zvichipinda mukati mamatare, nokuti zvinofumura dare. Asi kubudikidza nekuda kwekuti nyika nevana veZimbabwe vazhinji vari nyika dzakasiyana, vari nyika dzino chachi zvino zvino zvakare vari kuda kutodzidza nzira idzodzo dzechivanhu, vari kuda kudziziya, sekuchema chema kwamakaita, tikakumbirira dare, dare rikatitendera kuti ayewa, vanouya zvavo. Asi makatarisa, kunyange pose patinokurukura pamasaisai ipapo, chiso chedu hachibude bude nekuti hazvitenderwe nedare. Saka patangotenderwa kunzi aiwa, dzidziso nezivo ravari kuda vapei, asi hazvina kukosha kushambadza chiso. Ngavaziye kutekaidzwa kwedare. Anoda kuvaziva sekuru Mhofu akasununguka, akakuti anozokurukura navo, osvika kudare, ozvionera, ovaziva sekuru Mhofu Musiyamwa. Aiwa, rinotenda. Kureva kuti vanhu vari kufanika kudzidza kuteerera shoko ramuri kuvapakurira, zvisinei nekuti chiso chakamira sei, havanei nekuziva chiso. Kana wazobatsirwa, kune hama dzedu dziri mhiri dziya, vamwe vanozokumbira kuti atachikumbirawo ka kuita riri mazuva ano kune chizvino zvino kamavideo call, kwakuchikwanisa kukurukura nekusangana naiwo sekuru Mhofu uchitaura nawo ipapo, nokuti wapinda mudare, wava mwana wedare. Saka hapachina chokuti uchiwanzirwa chiso chano chasekuru Mhofu Musiyamwa. Aiwa, tinotenda sekuru Mhofu. Ndefunga takagarisana nemi semagarisiro atakaita, ndiri kuona makashonga, kushonga kwamakaita, makapfeka machira ane marudzi akasiyana siyana. Tiri kuona machira akasiyana siyana mukati medare rino. Mukati mukufamba kwatiri kuita uku, tiri kuona machira azere mudzimba, vanhu vese vazara nemachira echivanhu. Mungada kudzidzisawo chii pamusoro pemachira echivanhu aya? Machira echivanhu kazhinji hautenge nekuda kwako kana kuziva kwako iwewe, asi unopuhwa utungamiriri kubudikidza namakope nehope. Unorota hope dzako. dzichikutendedza micheka, wobvunzira kakuna sahwira wako kuti zvingava zviine chirevo here. Kana sahwira wako asina godo neshanje, wawana dzidziso, wapuwa gwara rakadini rakanaka, wakuchikwanisa kutenga micheka iyi nemachira aya, wochimashandisa kubudikidza nechii, nechivanhu chako chinenge chiri pauri. Zvinokumbirirwa sandi ose, asi chaakunetsa chekuti pari zvino mukatarisa vazhinji vaakungozviita zvakafanana nekutekeshera kunoita nhaurwa dzamanjuzu, dzaakutekeshera nenzira dzakasiyana siyana, asi zvine chirango uye zvine chivanhu chinotendera kuti zvifambe nenzira yakadini, nenzira yakadaro. Asi vamwe vakungoti akatsvuka, kana ari munhukadzi, vazhinji vaya vanenge vatsvuka vakura vakutomuka vakuzviti ini ndine chii, ndine manjuzu. Kana kuti afamba waenda kuna sahwira adzimaidzwa asina chaaona, sahwira wayo ngomuti aiwa pane majuzu ari pamuri. Kwete, anotowanika kunyange kumudzimai mushava asina kutsvuka zvakare, sandi kuvarukadzi badzi, nekuvarume zvakare ariko. Asi tiri kuti matare anobvunzirwa otendedza vanhu ngavasanakidzwe nekungoti ndiri kuda mucheka wangu wakadai usina chirevo nezivo nazvo, kana kunyanyoudzirwa nevamwe vari kukubatsirai vacho kuti tsvaka chakati, tanga wabvunzawo vekwako kuti ndo zvavanoda here. Aiwa, tinotenda Sekuru Mhofu, maka tiri kudzidza nekuziva zvizhinji pamusoro penzira dzechivanhu, nzira dzaifambawo nadzo nemadzitateguru edu munguva yechinyakare. Sekuru Mhofu, tingada kuziva kuti imimi makamira muri Sekuru Mhofu, muri muprofita, muri n'anga, muri svikiro, muri chii? Zvakare kana pachinzi n'anga nesvikiro, musiyano wazvo uri papi? Chekutanga, izwi rekuti n'anga izwi, pane mukuru wangu akambondidzidzisa akati izwi rakauya nekushoropodza kuburikidza navapambepfumi, richitaura kuti n'anga rakanga ririsiri zita rakanaka, asi vanotonzi ana chiremba, ndana chiremba vanobata nzira dzechivanhu. Kureva kuti n'anga, svikiro vese ndivana chiremba? Ndana chiremba, chinhu chimwe chete, zvichisiyana nekuti vari pauri iwewe vakuru vari kutendedza kuti uite basa rauri kuita vanoda zvipi. Nokuti umwe sandi kuti unosvikirwa badzi, kune anongoroteswa, kune anongoratidzwa akagara, kune anodzidziswa kuti ngazvifambe zvichidai zvichitekaidza, kune anototanga atogarwa aombererwa kuti zvigozodini, zvigozofamba. Aiwa, tinotenda Sekuru Mhofu, makatiri kudzidza tichifamba tichienda. Tiri pano pachirongwa chiri kubuda paChibanda Media. Sekuru Mhofu, pane mazuva ano ndifunga kunonzi kwazowanikwa mukadzi nemurume vanga vakanamirana, kwazoonekwa nyuchi. Pana paChibanda Media tinotombosangana nenyaya idzodzo kuti huyai kuno muratidze ruzhinji rweZimbabwe zviri kuitika kuno, pane vazobuda nyuchi, vazoita sei. Munoti chii nenyaya idzodzo? Maita zvakanaka, mabva mauya murimi veChibanda, sezvo murimi munonyanyoshambadza nhaurwa idzodzo kubudikidza nekuona kwamunenge manoitawo. Handina hangu dambudziko nemi, nokuti imi munoshedzwa modini, motora zvamashedzerwa izvozvo. Asi nhaurwa iripo, hongu, runyoka rukawo ruriko, zvakagara zviriko kubva makare kare zvichiitika muchivanhu chedu, mutsika umu nemagariro. Asi maitikiro azvaakuitika pari zvino, ndambotaura nhaurwa yekurerutswa kwechivanhu chedu, ndopaava nenhaurwa dzaakuchikonzera. Monzwa nhaurwa dzese idzodzo kuti hanzi zvoni vabatwa kwatumirwa nyuchi. Ndakambotaura pano paChibanda zvakare ndikati akapedzisira kuita minana iyoyo ndavakamuzubanda kutumira nyuchi. Vazhinji vava kuzviita, hadzisisiri nzira chaidzo chaidzo, dzava dzimwe nzira dzisiridzo. Vamwe vakadaro vachiri tekaidza mumazvo, asi chinozonetsa ka tikuzoona zvakare vamwe vachona vaenda ikwavanenge vaenda, kuzoti asekuru ndakabva kwaanhingi, vanonzi vanodai, asi hazvina kunoitika sei zvatakanga taita sei tavimbisana. Saka maakuona zvakuchitipa simba rekuti ndakukwanisa kutaura kuti aiwa, hongu, zvinoitika, zvine nzira yechivanhu inokumbirirwa, zvoitwa nemazvo. Asi izvezvi zvaakungoita sekunge zvisisina uyerwa, nokuti zviro zvakayera, chivanhu chedu chakadzikadzika, asi iko zvino chaakungoita kunge chisina uyerwa, zvakungovawo zvinhu zvaakungoitika zvisina maturo. Ewa, tinotenda sekuru. Kune vamwe vanoti vakanzwa kuti n'anga, svikiro, kwaikwa, vakanzwa mutauro yekuti bute, vakanzwa nhekwe chichi, vakufunga kuti a munhu uyu, funga pane pekuti ukafamba ukaona wabudisa kanhekwe kako wakuda kukweva bute rako, unobva wanzi a muroyi akaromba, azori nejira iro akaromba. Munoti chii nenyaya idzodzo? Itori dambudziko guru iroro rinofanira kuti vanhu vanofanira kudzidza, vazvide zvavari. Kuita chivanhu kukudziridza rudzi rwekwako nedzinza rekwako nekuda zviri pauri iwewe, kuzvida, nekuti nhasi uno ndo munotangira tsika, hunhu namagariro. Hakuna chakaipa, asi chavhiringidza ndivavo vamwe vakuuya nenzira dzisina kururama mune zvakanaka, vakuchiwanza nhaurwa dzedini dzekuyipisa matare nechivanhu. Ndo vanhu vakupote vazvitye. Tinotofara kana vanhu nhasi uno zvakazikanwa navazhinji sekushambadza kwavakaita chavangati chinamato chakazikanwa navazhinji. Dzose inzira dzakanaka kuti isu pasi chigare tinotekaidza kubudikidza nemidzimu yedu, inova iyo inotisvitsira zvakare kuna Nyamusika vanhu, anova iye muridzi wazvose kudenga nepasi. Pane vamwe sekuru vekuti unonzwa kuti anenge achiti ini ndakazotekaidza nyaya dzangu dzechivanhu, ndakagadzirisa, ndakapembedza, ndakaita zvino, ndakaita zvino. Asi munhu apedza kuti ndakapembedza, ndakatekaidza nyaya dzangu, ndakasusikidza machira angu, munozotanga kuona kuti upenyu hwaanga achitorarama asati aita izvozvo hwanga huri nani pane upenyu hwaanenge akurarama. Ndo panobva dambudziko riya ratati rekusaziya kuti watekaidza nenzira dzipi. Kune vanohwanda nekuti vaita chivanhu ivo vaenda kunotsvaka urombwa, zvinofamba nepasiripo. Asi ukaita chivanhu chako nenzira kuva nemazvo, uchikudza vekwako, vanokutungamirira ka, vanokuzarurira, vanokupa gwara rekuti zviro zvako zvidini zvifambe zvakanaka. Saka hakuna chakaipa chinozombonzi chateerana newe kana uchifamba mumanake uri kukumbirira. Wasiyanei neuyo ari kutekaidza minamato, ari kuenda kunonamatawo. Uchiona ka, isu tinoenda mumasango kunokumbirira, vemakereke vamwe vanotoenda mumasango kunoita minamato. Saka inzira dzakagara dziripo namakare, asi ava vakuda kurerutsa, kuda kutya. Asi ndiri kufara kuti kunyanyanya vazhinji vari nyika dziri kure vakuita vachinzwisisa chivanhu chedu, vakuchigamuchira nemazvo. Saka zvakakosha kuti nzira idzodzo tidzitevere uye tidzifambise negwara rakanaka. Sekuru, ndingada kuziva kuti imimi, ndifunga muno munyika yedu yeZimbabwe tine zvitendero zvatinazvo. Chitendero chedu chechivanhu ndochitendero chedu chikuru chakabvira kare chiriko, kubvira madzisekuru emadzisekuru edu ariko kusvikira tazopambiwa, kwazouyawo vakauya nechikristu nei nei, handiti? Saka tingada kuzivawo kuti imimi munozvitora sei panyaya yechikristu, chivanhu nemamwe zvimwe zvitendero zviriko zvazara izvi? Dambudziko rakuitika rinoenderana nekuti wakarerwa sei, wakabva kupi, kwamuri munotenda zvipi kune vakakurera. Chikristu hatina kumboti chakaipa, inzira zvakare imwe yekusvitsa nayo kupi kuna Nyamusika vanhu. Chivanhu chedu zvakare inzira yekusvitsa nayo kupi kuna Nyamusika vanhu, ndo chinangwa chedu chikuru chekusvitsa nacho. Asi ava vanotekaidza, dambudziko nderekuti vanozotanga kuda kuita sevanoshoropodza chivanhu icho chisingafaniri kunge chichidini chichishoropodzwa. Chivanhu chedu ngachitekaidzwe nenzira kwayo nechi negwara, chigofamba mumanake. Chakaipa ubatwa ubatwa hunozoitwa hunonzi hwakudeutsa ropa, asi kana zvichifamba zvichiitwa mumanake machena pasina kana kudeuka kweropa, handione pane chakaipa, nokuti tiringoteedzera nzira dziri kufambwa mune zvakanaka. Aiwa, tinotenda sekuru. Tine zvakare tiri panyaya iyoyo yechivanhu nechikristu, tisingapikisane nemi, ndisingarwisane nemi, ari muzukuru ari kuda kungonzwisisawo kuitira pamwe mangwana ndingati ndanzwisisa, ndadzidza, nevese vari kuona vachagona kuti vanzwisisa kuti unaiti pataiona uyo achifamba neizvizvi Taifunga kuti kuromba, asi nekuda kwekutaura kwakaita Sekuru Mhofu takwanisa kunzwisisa kuti a izvi zviri kufamba zvakadai. Tine dzimwe mhuri dzatiinadzo dzinoti a isusu hatiite zvechivanhu, taakuenda kuzvitendero, hatiite zvechivanhu. Chivanhu ichichi chinokwanisa here kutizika? Chinokwanisa here kukwanisa here kutotiza kutoti inini ndatendeuka kuchiKristu, kana ndatendeuka kumachawa, kana ndatendeuka kupi kwandatendeuka, handichatoite zvechivanhu totally, handichatode kunzwa nezvechivanhu? Tinokwanisa here kuchitiza zvekutoti hapasisina? Kana uri munhu mutema, kana uchitobvuma hako kushedzwa kunzi Mhofu, Save, nenzira dzakasiyana siyana, pane mukana hauna vatiziro aunoita chivanhu, nokuti chivanhu chero mukatikaidza chipi, makadini makadini, tinongorarama machiri uye tinongochiita. Saka muchiona mwaka wambudzi, mose muchitenderana kuti mwaka wambudzi hatisi kuita sei, hatisi kuzororana, nzira dzechivanhu chedu ichocho. Saka muchiona kunyange panoparara munhu, munodzosera ivhu, mokanda ivhu kuvhu, chivanhu chedu ichocho. Saka hatigone kuchitiza nokuti chiri matiri. Saka tinogona kuda kuchirerutsa zvedu, asi chivanhu chiri mupi? Chiri matiri, hachitizike. Tinongoramba tichisangana nenzira idzodzo, tinongoramba tichidziteedzera zvakare nekuda uye pamwe nekusada. Aiwa, tinotenda sekuru. Tiri kudzidza tichinzwisisa kuitira kuti tizive patinenge tichifamba nekurarama, kuti tiri kurarama tichifamba negwara ripi, zviri kubva nekupi zvichienda kupi, tichidzidza tiina Sekuru Mhofu pano paChibanda Media. Sekuru, tingada kuziva kuti imimi mambotaura kuti svikiro nen'anga chinhu chimwe chete. Ndifunga ndakambosangana nemumwe mutauriri aizviparadzanisa here, kana kuti mumwe munhu anopoterwa nesviki nemudzimu wasekuru, mwana mbuya, anozomwa nemudzimu wenyika, umwe anogarwa nemanjuzu chii. Tingada kuziva kuti imimi munonyatsopoterwa nezvipi? Zvazvinoita, sezvandamboreva kuti chiro chimwe chete, asi zvinozongosiyana nekwazviri kubva, kana kuti nemuzera, kuti ichi chiri kufamba chakamiririra danho ripi uye nenzira ipi. Ndambotaura kuti kune vanosvikirwa nanasekuru, vanogarwa nanasekuru, kune vanouya nanaambuya, kune madzviti, zvichienderana nekuti vekwako vatumira kana kuti vatendedza vapi kuti vauye kuzoshanda panyama yako iwewe. Saka chinhu chimwe chete kwekupedzisira nokuti kufambisa nzira, asi zviri kuzongosiyana badzi pakuti iwe wabva wakamirira danho ripi. Isusu pano pana Sekuru Mhofu ndo vanoya vachigara. Sekuru Mhofu vari kuya vachigara vari tateguru vedzinza here? Sekuru Mhofu Musiyamwa nditateguru, kureva kuti ndiro gombwe remumusha mana Mhofu, ndo vari kuuya vachigara papi? Pamuri. Ndizvo. Aiwa, tinotenda. Sekuru Mhofu vari kuuya vachigara vanonyatsobata vari papi chaipo? Vanonyatsobata vari panyaya dzipi, zvekuti tingati ndabva pano, zvimwe ndiri kutotaura nemi kudaika nditori nedambudziko, kana kuti ari kuona nhasi uno ane dambudziko raanga achitotsvaga kuti ndonobatsirika kupi, kana kuziva Sekuru Mhofu vanonyanyira kubata vari kunyaya dzipi? Sekuti wabvunza, rega ndikupindure, asi tinenge tisingade kunyanya hedu kuita sekunge taakuzvishambadza, kana kuita kunge taakuzvitengesa, nokuti chakanaka chinozvitengesa chega kubudikidza nekutekaidza kwatinoita basa redu. Asi tiri kuti mukati mematare, kune nhaurwa dzine chekuita nekuisa vanhu mumabhodhoro. Vazhinji vakadziziya kutangira dzabva mudare rinori, ndo padzakanyanyotangira. Kune nhaurwa iro yerunyoka rukawo rwakarurama, runonzwisisika, risina minana, risina mashura, iroro tinoritembedza. Kune nhaurwa yevanhu vabirwa pamusha, musha unogadzirwa. Iwo manjuzu atambotaura aya anovhenekwa, onekwa kuti ndiwo here, kana ariwo otaura manenzizisa, mudzimu ugotembedzwa, ugopupurwa. Kune nhaurwa yekuti mudzimu rinenguva munhu akarwadziswa nemudiwa wake, asi ari kuda kuti mudiwa wake adzoke nekuti iye achiri kudini? Achiri kuda mudiwa wake, kudzosa mudiwa akaenda, zvinotembedzeka izvozvo. Saka ndezvimwe zvezviro nezvakawanda zvemabasa atinodini, atinobata mukati medare. Aiwa, pakaitawo dare ravheneka raona zvonzi zvazvichagoneke, tinotendedza kuti aiwa, ngazviende kune vanodini, vanozvigona. Asi kunobatwa mabasa akawanda, anova mabasa akasiyana siyana maringe nechivanhu chedu. Aiwa, tinotenda. Kune vamwe vanogona kuti ari kuda kunobatsirwa, asangana nedambudziko, asi ane kutya kuti ko ndikaenda handizonotakudzwe here? Ini ndaenda ndichindoda kunobatsirwa, zvinhu zvangu zvakabiwa zvidzoke, handizodzoke here ndapiwa chinhu chekuti mangwana chichazenge chaakundinetsa, chichipedza dzinza? Aiwa, kwete. Zviro zvakasiyana nakutaura kuti iwowo wahurombwa hwekuti unozotakudzana newe, uye hakuna munhu ipapo, regai ndipajekese, hakuna munhu anopuhwa chakaipa iye asingazviziye. Manenzwisisa? Ukaona wapuhwa chakaipa chinozorwisa mhuri, munenge matenderana, nekuti mitombo ine zvibvumirano zvamunenge maita. Mitombo yakava nemhiko, yakava nekutenderana, ndo zvinozokutevera. Haugone kupuhwa uroyi kana urombwa hwachona ihwohwo usina kutenderana neari kuita basa racho. Kureva kuti muno mudare rana Mhofu tiri kuuya nematambudziko tichizobatsirwa kuti tiyambuke. Hakuna ari kuuya achiti ndafunga kunoromba, ndoda, ndafunga kuti mari ingouya ndakavata. Aiwa, vanoda urombwa ikoko hakuitike. Tinovatendedza kune vanoita zvipi? Kunoku kuri kuuya Kune vanoita kuzobatsirwa vane zveurombwa. matambudziko Isusu vachipona. pano tiri pakubatsira vari kutambudzika, vane matambudziko akasiyana, asi veurombwawo vanotendedzwa. Tine vatinotoziva vanobatisa mabasa api Iwayo. iwayo, kwete isu. Tokusvitsa kune vanoita sei, vanoita iroro. Aiwa, tinotenda sekuru. Tichidzoka zvakare pane pandambobvunzwa kuti sekuru vanonyanyobata vari pabasa ripi. Pane pamapindura kuti vanogadzira zvakare manjuzu, chichichi. Munguva yatakurarama inoyi, ndifunga ndambobvunza zvakare zvemanjuzu kumashure uko, unonzwa munhu achiti anzi ari kupoterwa nenjuzu, akangodai, "Hello, waini wati wati wati." Fourth Street dzaakuita kunge masweets, kunge majigisi ari kudyiwa nevana. Mawaini pese akungoitwa kunge hameno, mabhisiketsi azara mumadziva, madziva edu azara mabhisiketsi, azara masweets, azara mawaini, azara machira. Aita sei? Hazvisi zviri kurerutsa here nzvimbo dzedu dzatinenge tichitarisa kuti dzinzi inzvimbo dzinoyera? Ndo zvatati ukange uine mapepa, uchirapa kubudikidza uine matsamba ako, wakaongororwa, zvinokubatsira kuti unenge wawana dzidziso iyoyo yekuziva kuti pauchabatsira vanhu muchavabatsira sei uye nenzira yakadini. Sezvandambotaura kuti idzo nhaurwa dzine chekuita neizvo zvinotovhenekwa, zvoongororwa. Kana zviripo, zvine maitirwo azvinoitwa akadzikama uye ana manake, asingapi futi kuti nharaunda igozova nekuchema chema kana nekutaura kwakasiyana sekutaura kwamuri kuita ikoko. Kureva kuti kana ndaenda kuZinatha ndichida kupiwa mapepa, ndiri kutonosvikoongororwa, Wodzidziswa zvoonekwa mune zvakanaka kumarapiro ako, ukama hwako nevanhu vauri kurapa, nemagariro auchaita nawo, nekuziya kubata basa rachona riri pauri, nekuti unogona kunge une zviri pauri, asi zvine vanotodawo kuzvidzikamisa, zvine vanotozivawo kuti zvinofanira kunge zvichifamba nenzira yakadai. Zvichitoreva kuti imimi sekuru makazvimiririra, makatoenda kuZinatha, makaongororwa, mukatogamuchidzwa mapepa ekuti maakukwanisa kuenda muchinobatsira ruzhinji. Ndakazvimiririra. Ndinoshanda ndiri kuZinatha ikoko zvakare, ndiri kubandiko rine chekuita nezveinspectorate. Tinotenda. Inova nhaurwa yemapepa iyoyo, kuongorora kuti vana chiremba vane matsamba here, maprofita vane matsamba here, tichitoresa zvakare matsamba api, matsamba iwayo. Tine nguva, kunyanya mazuva anoteera kuchava nayo maoperation iwayo atichange tichifambira vanorapa, vanoprofita nenhaurwa dzamapepa, kuti vange vaine mapepa avo avanofanira kushandisa pakuita basa iroro. Saka kana tisiri mudare zvakare, nderimwe rebasa ratinenge tichitegaidza, tichifamba tichitoresa vanhu matsamba iwayo. Aiwa, tinotenda sekuru. Ah, handizive kana muine zvimwe zvamungada kudzidzisa kana mashoko amungada kusiyira kuruzhinji rwuri kuona. Nerwuri kunzwa zvamuri kutaura pana pachibanda medziya, zvamungatarisira kuti a izvi zviri kudai, zviri kufanika kuti zvidai, kana mashoko amungada kusiyira kuvaoni nevateereri? Nhaurwa yangu zhinji kuti dai vanhu tadzokedzana, tadzokera pachivanhu chedu, tateera nzira negwara rakanaka pachivanhu chedu, tigofambisa gwara rakanaka, tsika, hunhu namagariro, kubudikidza mapfekero chaiwo kuvanhukadzi. Vana baba vovawo neubaba hunoratidza kuti ndana baba, tichifambisa tsika, hunhu namagariro. Zvinodhaka zvatekeshera, madrugs, takambotaura kuti dzitori mhepo dzakaipa dzinokonzera, kunyanyanya dzagara muvapwere. Tinokurudzira izvozvo kuti dai zvasiyiwa nazvo, nokuti makare kare makatarisa kwanga kusina dambudziko iroro, asi kutofumuka nekureruka kuri kuitika zvishoma nezvishoma. Saka dai zvaigona vechidiki vasiyana nazvo, uye nevechikuru vacho, asi vagona kuteedza tsika, uno namagariro echivanhu chedu, tigofamba tigopembedza. Vanhu ngavabatsirike kubudikidza nechivanhu chedu, chakakosha. Hakuna chakamboipa, hakuna munhu anobatiswa zvakaipa asingaziye. Vanhu ngavafarire kuteera tsika, uno namagariro. Tiri kuti kunyange vari mhiri, vari nyika dzakasiyana, vanobatsirika nechivanhu chedu chachi zvino zvino. Zvakare kune nzira dzinotoitwa kuti vagone kuoneka vachibatsirika mumanake machena. Aiwa, tinotenda sekuru, mashoko akakura fani amataura, amasiyira kumhuri yeZimbabwe. Sekuru, hongu, ndinovimba, ndinotenda kuti pamashure apo pane pandakubvunzai mubvunzo, mukati hamusi kuda kuita semakuzvishambadza. Mubvunzo wandinoda kutaura nemi hausi wekuti muzvishambadze, asi pane umwe akaitawo seni ane zvaadzidza pamanga muchitaura, wekuti arikuda kuti anyatsouya anzwisise. Pamwe umwe arikuda kufambira kuti awane mapepa eZinatha. Imi mati munoshanda muri kuZinatha ikoko. Vanokwanisa kukuwanai papi? Vanokwanisa kukuwanai sei? Sekusvika kwamaita pano tichikurukura, kune mahofisi eZinatha arimo mutaundi, vanozondibata tichivarayira pavanosvika. Uye zvakare kune nombori dzandinobatika. Handizive ndingadzidaidzira pano here? Kana zvakasununguka kwamuri, munodaidzira zvinhu. Nhasi uno tiri kuti isusu 0718 274 888. Dzokorodzai zvakare. 0718 274 888 ndidzo nombori dzekufona. Vanoda WhatsApp, 0734 640 797, 0734 640 797, kana kutishanyira pamaFacebook pedu nomumagurupu medu, munobatsirika zvizhinji. Asi tiri kunyanyokurudzira kuti vana chiremba vari kurapa vasina mapepa, zvakakosha kuti mutore mapepa, matsamba eZinatha anokumiririrai mukurapa kwenyu. Aiwa, tinotenda sekuru nenguva yamava nayo nemashoko amapakurira kuruzhinji rweZimbabwe. Mhaka a tatodzidza, kusanganisirawo neni, ndine zvizhinji zvandadzidza, zvekuti ndichibuda pano vairi vatatu vandichasangana navo ndichatonovatsanangurira. Tinokutendai nekuona chirongwa chatauya nacho nhasi uno paChibanda Media. Moramba muchingofollowa, muchisubscribe. Kana waonawo, usaona wega, woratidzawo vairi vatatu kuitira kuti zvirambe zvichienda, mhaka kuti basa riende mberi. Ndimika mafanzi. Aiwa, tinokutendai. Zita rangu ndinoitwa Melissa Pirukai. Vanondiziva kana vanondishedza vachifarira zita rekuti Mimi Lioness. Tinokutendai.